Anyway, all right, that's your name, Bontora, that can promote on Tora, that's it. That's one that's all on the bus. You want to look at Zokodoto and moving my pictures. Tungo Zan, when I think what I'm not thinking, no time. Don't talk about it. Once I mean, what could I say? Let's go. Don't go to the no people. Ah, no, not good. They have for a Mumba, the number I tell you, Mamma, right. The last one. One thing I like a juice. Io ndotoenda kune imwe wedding. Kune muchato ndinototora izvezvi zvichitobva kunoku pane muchato unotora neshene usina mujeso. Hanze kamera yangu inobudisa ke. Aiwa. Hamukwanisi kuivharira kuti chena isabude. Kwemotokogeza ane mutoonisikana. Ndichiri pabasa. No. Koma kuita muchidya kuti chocolate adabha yakapiwa ndabha. Pabasa ke ni munhu unonosa pabasa. Mira. Mira, endita kuti fruit. Nobody has. Baya endito mero. Haito pari. Don't me know about it. That's what I'm not saying. I don't know. Baru skip ya kodai. Sudah mudah. Ini pun jangan bantu tapi dalam bahasa orang muda mana. Anda dapat minta tu bantu pun. Kalau udah ni akhirnya ke dunia ini sok, akhirnya ke dunia ini sok anda. Ni dah di bantu kita sih. Ibu dah sana. Dan ni about saya itu macam mana bahasa. Segera. Good one. Nice one. That's right. You know, it's just such a chat. Oh, but I'm June. Lisa Chakashu. Nobody said Chakashu. Oh, my lord, anyway. Said. Right. Lisa Chakashu. But I'm not just to say the way. So, I don't think I just stage or I just say, I was not Mr. Each. That's it. Roman. So I want to put that over another.
makweka kuti inogona kubuda patani nenyaya kuti kamera yangu iyi inotoa ndichiri kuwata ndinondona ndichiwata ndakubvunza kuti ngwara kuti ndasira mweya aiwa yai inoita kani imazomboitwa nemamwe madhava kandirasira mweya ndi saka nditetsei so yasokana ndosvika mazuva sebera iyo tambo iyi ndidzakufunga matsaira ukupanziso nowanda waiuri sei augona zvaunisa chesi kudai kudai so une mazamu mahombe aiwa au kudai wokwati chiuno chako Yes, sir. How good is it? Yeah. Não vai estar com bom bem isso. Enquanto aí só. Não vou fundo. As pessoas não vão fundo. Olha. Como já que a gente viu então olha. Oh, vai essa pessoa cara. Ande. Ngoita ngokabata. Ngoita ngokabata. Kurasa wali. Vanofarira kuti basa ripere omboita sechikuru ombobata shaka handiti uri pafacebook ndinogara handisasipo saka ndasvipa facebook hande good zvaenderana ne$30 mashomayo ndatotenga ndakataura kuti 30 ndakataura kuti 10 mapirisi for $30 iwe upedza kuti pandidedza next time wawedzera mari ndinokutora kana nemu manje mumba havamwe papa nditosvika ndichitotukwa nditoti kuti vamaona ndotara navo